Pane chiitiko chinoshamisa chinoonekwa kuti aiwa Oppah Muchinguri aiwa achizozara pasocial media wamoziva uya the war veterans minister anobuda achiadresa war veterans, but vanhu vachiona mapictures vanoona vari vana vadiki, vanhu vasingambofungidziri kuti vanhu ava vangabata futi kana kuti vangarwa hondo, kuti ndo vakasunungura nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Saka pana mashoko anobuda nyongo panapa aiwa nevakomana panapa veZim News subscribe like out on the bell icon vanopinda vachiposta mapictures amuri kuona video ayo amuri kuona obva vanyora vachiti in pictures are these real war veterans. Vanhu vapinda vazasi vanyora vachiti ZANU-PF War Veterans National Assembly meeting was held at the party headquarters in Harare on Thursday. National Chairman OCZ Muchinguri Kashir addressed the meeting. Pana paru kuposta mapictures ayo chiti yes we know kuti yanga iri meeting yekuadresa war veterans, but vanhu vamuri kuona avavo chimbotiudzai kuti imi munofunga kuti war fighters here ndo vanhu vakaisa here sununguko munyika yedu. Pinda comment section medu mbotudza mafungiro enyu motokudi pamusoro pechitiko ichi chashamisa vanhu chikadro attention vanhu vanyazoona kuti hapana kwatiri kuenda. Not subscribe or like or turn on the bell icon.